yavabata ndobva yavatorera macheniso ndobva vati vakatumwa nemunhu anonzi kondo ndobva tati imimi makawanikwa muri kupara mhosva ndimi makabatwa muri kupara mhosva saka ndimi munotongwa uyu mumwe wamuri kuti akakutumai chitengai masamoni auye kudare ataure kuti ichokwadi ndiye akakutumai here kana kuti kwete. Saka apa nhasi uno ndinoti ichokwadi here kuti ndiye akakutumai kana kuti kwete kana asina kuuya. Saka zvaasina kuuya iye akakutumai ndinoti muri kunyeperwa here kuti makabatwa muri kupara mhosva kana kuti mimi muri kunyepera munhu anonzi kondo aramba kuuya. Handizivi kutanga kuti dare ngatibatsire sei kuti ndibatsire. Point number 1, makareza someone kuti niende kunobata kondo ndio mali yacho yakabva yekutenga someone. Ndio unotenga someone kuti munhu ana someone kuti auye kudai makabhadhara here. Now iripo manje ndeyekuti makatumira someone kupurisa kuti aende iye mali yake yekuenda unosevha someone makamupa here. Apa mamuchida kuti zvifambe sei nekuti kadare rinenge rakagara sezvavangu vachitaura kuti wese asina mari ngaabude panapa. Simba redare kuti riende kunotsvaga kondo nhasi uno rinobva kupi pasina chokufambisa? Tsvagai mari yedare muuye kudare moti takasamanisirira tikatenga kwamuri mari yacho iyi tanga tichida kuti isusu munhu uye akapiwa samon asina kuuye ngaatongwe tobhadhara hedu default yacho. Muita sei munhu otongwa kwete kuti hamuna mari yesamanisira matenga munoda kuti mamba akutongerei mari iwe woita sei hani mukomere. Munhu anenge afunga kuenda kunovhima anofanira kutanga arodza mapfuma ake. Samoni riyerera ndiro rakondo rakaramba kusaina akaramba kusaina mukadzi wake. Saka ndio zvaakataurirwa nemurume wake kuti usagamuchire. Saka izi insolent and rude. Aiwa iwe Sabhuku usade kuti taurira kuti waneta nokuti basa rako iwewe. Terera uri mubereki papa pauri chakuzika uri mubereki basa iguru rawinaro ririmo umu rupanzisa ukatadza iwe kuchengeta munhu wawakapuwa wauri kuchengeta mumusha wenewe woenda unoti nhubu. Inini kana ndiri kutonga ndenda kutaura kuti unhubu wacho kutanga newe Sabhuku wacho ndiwe nhubu nokuti vana vako ndo zvanenge vachikopa kwauri. Pindura mukomana nebwasamanidzo utadwa kurubari apo asamanidzo zvatopera ipapa hapana follow-up ndoita sei? Saka bedari iwe uyu munhu asi wekuregerera iwewe samanisi chari kudiwa panda kukupa benefit of doubt. Andimazvinzwa mupurisa chisose ndiwakanisa samoni right. Benefit of doubt ndeyekuti chiendai munondionera Sabhuku wacho ndiyo yari muno vanongopura vachienda vandione jena nokumba kwechiti iwe wasaina fomu ndokuti daretechi ite zvakanaka kana ivo chimupa fomu asaino tungaona ndakuaripisa futi gomo ndira mujeri iwe chimutosamoasaine uyu Sabhuku
Sabhuku muri big kumara muri para. Mutai Sabhuku rugby. Rugby wewe. Ramzuna. Pamusoro mama. Vanhu vakaita sevava mambo havasi kuziva kuti muripo. Iva vakakonda havasi kumboziva kuti muripo. Ini ndandifunga kuti pakaitirwa chishuvirira pakati zvinhu zvinofanira chineiko ndo ndamboona tumwe tumaringi tunenge tusimbi turi watuisa kuti ututu mumambo makavapa kuti vatuichiseseiwa komana tugare tuchiparadza homwe dzavo here kana kuti tuite basa. Ndiani mapurisa vana chunu? Arugara nato ndiani? Secretary. Unogara neshe. Secretary. Amugara neshe. Ini ndiri kufunga kuti izvi mambo kuti vanhu vanyatsoziva kuti mambo Makope vari kutonga. Munhu ane akasungwa muno iye nokuti ndiye akonzeresa kuparadzwa kweziwanikwa munzvimbo yenyu imi munyika yenyu yeshamburi. Iye munhu mumwe chete. Iye zvinezvi anokwanisa kuchirika zvake achiita zvaanoda nechikonzero chokuti ari kuti hapana anomboya kuzoita sei kuzonditora. Okay, fine. Ndazita zvataura. Vezeta arapika vakumbira mambo vanendani vanhu vedu avo vanomusunga voya naye muno tomutonga munhu uyu nechikonzero chokupfurira vanhu kuti vaite basa risina kunaka. Nokutenda zvatichaita ndezvokusamoniyerera ranga rakaramba kusaiwa riri kupi. Ndinaro panapa mambo. Unza kuno Sabhuku wacho ari muno ndiye wacho andara kuti next time mapurisa kana muchienda Sabhuku ngasaine apa pari 10 mavhiki. Ndikaona richiuya risina pakasana na Sabhuku penalty kune wopurisa. Tatichi penalty kunani? Mupurisa wega vazvitaurire kuti penalty kwandiri. Penalty kwandiri. Iwewe saina apa mwana wako anaenderambira. Kusaina kuti wana kuti samoni iri rasvika. Muno mudare muno rasvika samoni iri. Zvarasvika muno samoni iri ndiri kuda mapurisa vachadzoka naro. Runza zvandikutaura. Ndiri kuitira kuti iwe uindose usaina. Committee of 7 unayo. Ivavo ndio vachaenda pamusha ipapo kana agere muno mushangure pamusha ipapo ndipo paachaenda onosaina vanosaina. Andimazinzwa kana vasaina apa aita rombo rakanaka because pamwe angaende angati ndiri kumabasa yari kuitwa yenyika asi tinoda vanhu vavote zvakanaka hatidi vanovota nezviguru. Saka ndiri kuti iwewe chisaina apa mapurisa vachakubetsera ndiwe uchava chapupu ndo yandotonga musi wa 3 musai. Iwewe Rodzi motaurirana hapo makona yese taurirana zvakakwana. Mambo nomutaurira mufambiro uri kuita nhau yako wazvinzwa. Nokuti handisi kuzorega kutonga kana ndiye hama yake. Kondo iyi hama yake. Asi hama yake. Akasenza konda. Fine. Saka itaisa izvozvo. You feel the part 3. Next vana vaningirika. Yeah,